hazvichakwanisi. Munhu yakashata pandiri, ende kutogara zvake zvoutsinye zvokuda kutondikuwadza kwete zvoutitsi kana zvechii zvokuda kundiuraya, kuda kundisiya ndiuraya ozobva abva pano ende haambobatiki. kuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beach TV Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagwira kutendai nitsigurisa muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Toda kupa rutendo kune vanhu tiri kuona muri kuramba muchijoina WhatsApp groups edu muchiona nyaya dzatinge chikuisira imomo kuti musarasikirwe nemaprograms ese atinokupai pano paZim News Beach TV. Ndofunga munguva shomanana yapfuura taikupai nyaya yamukoma weli. Vazhinji vanoiziva nekuti nyaya ya gonyeti driver vakarara nechipoko, asi mukutaura kwavaita vaiti aiwa ndikunetsana nemudzimai wangu apo neapo hatisi kukwanisa kugara zvakanaka. Tikazokuinzirai zvakare mai Rona mudzimai wavo wavaiti vari kunetsana naye, nhasi uno tadzoka zvakare mai Rona vari kuchema chema kuti aiwa nyaya dzi hadzichiri kuenderera mberi. Saka tati aiwa regai tidzoke tinzwisise kuti patakasiya tagadziridzawo mhuri ndezvipi futi zvava kuitika pamusha. mai Rona makadi Tiri makadiwo. Ndiri nani kuri sei kunoku? Kunokuri nani zvako. Ndaona mari dzanhare futi mukati vanhu vaMwari dzokaiwe kuno. Kwakamira sei kunoku? Chii chiri kunetsa futi? Chiri kunetsa inhau yegeti. Geti temu dzandaida kubuda kuenda kubasa. Geti nerakakiwa harikinuri. Saka ndaida kuenda kubasa. Saka ndinenge ndine mwana. Ndinozosvika pakuti ndinozojamba jirawo ndakabereka mwana. Kandi ezvino zvachadi kuti ndijambe ndakamubereka. Anoti ndigadzike pamusoro pejirawo. Ndamugadzika pamusoro pejirawo ndozokwira. Ndozomutora ndadzika kuseri kwejirawo. Pandaenda. Nokuti mumashure vaimbondivhurira. But time dzacho manje dzavaindivhurira. Ndinosvika ndatosiyiwa nemota. Ndozotanga kutevera netsoka. Saka ndakazoona kuti zvitongori nani kuti ndingobuda ndingojamba jirawo ndingofamba ndichienda. Saka ndaona kuti nguva yacho yareba pasiri kuda kuvhura geti. Zvane nguva yakareba sei zvekusavhurwa gedhi zvatanga? Nekuti ndikuti patakamboya futi paya maitaura zvakare nyaya yekuvharirwa kwegedhi, maitombojamba pamusoro pejurawo mukatiradzawo majambiro amaita zvakare. Tikasiya zvinhu zvaakuita sezvinoita nani. Zvakazotanga futi papi? Tanga mumashure mwedzi utanga pakati pemwedzi waSeptemba iwowo ndopazvakatanga kuita. Nokuti pazvavo zvauda ndingatanga kuti ndikaonokera ndivhurire ito geti vanotora nguva vangoti si kuzoti papa yoti unofunga kuti hatisi kuzviziva here poisi mashure taitanga basa nakota roko yedu yaitanga nakota 2 chizotanga basa na6:30. Saka zvireva tiri kunoku uko kwayaibva uko yaibva na5:10 kunoku chizosvika na1:15. Saka ivo vaiti ndokuvhurira geti na5:30. Zvireva kuti mota inenge yatodini yatoenda kudhara haitakuri inini ndega, inoida kunotakurwa vamwe kupi kumberi. Saka izvozvizvi kwainotanga kuti kusumuka inosumuka na5 o'clock. Apa pandozokwirira pachechi pamugodhi inosvika na10 zvireva kuti indofanirwa kubuda mumba na5 kandi 5:05. Saka ivo ndichazovhura geti na5:30. Ndinozotakurwa nechinhu chakandimirira panguva idzodzo. Zvandiri kuti inini chakazoita kuti vachitanga futi kukiya gedhi chii? Handizoziva kuti chii chakaita kuti vatange kukiya gedhi. Handizoziva kuti chii chakaita kuti vatange kukiya gedhi nenhau futi yemugodhi. Ndazongona ndaichera hangu ndasingachanyanya kuchera pamugodhi apa nguva dzese. But ndaicherawo apo neapo kuti dzimwe dzenguva ndogona kunonoka kana ndogona kusvika kwasviba nokoti rege ndichere mvura yekugeza makuseni.
panoda kuti ndinochera mvura pepe kugeza makuseni ndikuwana mugodhi wacho wakakiwa. Pandodzoka kumazuva ndoona ukinurwa. Makuseni panoda wamuka ndoona wakakiwa. Ndochakuti ndobva ndatongoti beta ndinguva chero ndikanonoka. Ndotosacrifice kuti ndiende kunotsvaga mvura yekuita sei yekuti ndigozogeza makuseni. Takatarisa nyaya dzisi dzekukirwa migodhi, kutyirwa magedhi. Patiko zvindo ndiri kuona kagedhi rakavhurwa kana mugodhi wakavhurwa. Vanenge vakavhura masikati. Masikati unovhura. Masikati vanenge vakavhura. Nezuro wakaswera wakatovharwa. Wakakiwa. Ndikatosvika ndichibva kubasa ndikaona wakakiwa. Marimwe zuro ndikasvika ndikaona wakakiwa. Musi wandakatovhuna nditaura namukoma Robert. Wakangonzwa nditaura pafundo pabuda panze mbosvika kwaukinura mugodhi. Wabvisa ki yacho. Zvikuita kuti vaviri musajikidzane zvichida pamugodhi zvichida pamagedhi kubuda nekupinda. Imi muri kutaura kuti hamuchagare mese pamwe chete. Handizoziva kuti ivo chii chine chizonyanya kuti vandiitire izvozvo nokuti ina handiendi kwavari unoti ndibatsirewo nechakati kana ndikumbirawo chakati. Ndongozviitira zvinhu zvangu ndakanyarara but ivo manje ndovandotanga. Zvafanira zuro ndakatovesa moto wangu ndichitobika. Ndiri kubika kuda ndiri kuona munhu ari kuuya ari kundifuridzira ari kutosvika paya pandiri kubikira. Akutanga kuisa bute muruoko otanga kufuridzira achifuridzira achitenderera kudai achitenderera pandaiti handina kumbotaura navo pandaibikira ipapo handina kumbotaura navo ndakatongosiya zvakadaro. Handina kumbovabvunza kuti muri kuitei kana kuti hazii. Ndanguvasiya vakadaro. Nyaya yenyu muri vaviri ichiri nyaya yekumashure here? Sekutaura kwaimboita kuti ndakazobva kwandaibva kumagonyeti ndikazosvika mai vane mumwe mwana. Ndiyo nyaya yacho ichiri nanhasi here kana kuti? Handizoziva kuti ndizvo zvichiri kumavari here kana kuti yaimwewo nyaya kana kuti kwanguva kungofikisa handizoziva. Handizoziva hangu. Hama dzemurume wenyu hamudzizivi here kwadziri? Ndodziziva kwadziri. Munodi kuenda ikoko muchinotsanangura kuti aiwa ndomagariro atiri kuita nyange zvedu tisarare tese mubhedroom mwechete asi zvakaoma ndiri kusvika gedhi rakakiwa ndotarire kujamba ndiri kuwana mvura zvakare yakavharwa. Hamukwanisi here kuenda ikoko muchinotaura navo? Ndombotsanangura rangu but vanoti nyaya dzenyu dzinonetsa nekuti dzakumapurisa zvinongoda kuti kana mangonetsana mongoenda kupi? Kupolisi. Saka manje kuzoti ndirambe ndichienda kupolisi nenawo kubasa manje kuzoti ndirambe ndichirova. Ukangorova one day wokutambira hauchatambiri mayusi autambira RTGS. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandinoda kuzoavoida futi kuti zvirinani nditambire mari yangu yakakwana ndichizowana zvandinoda ndozoshandisa panguva iyoyo. Mapurisa nyaya yakaenda ndeyekukirana magedhi here? Yakaenda zvona kudai ndikatoenda but ngoti mukana nenguva yacho izvizvi yatiri kuita hatisi kubvumiswa futi maapplication enawo yeplanting. Ponenge wakaisa unobvunza kuti zvauda kurova mangwana saka anozosara ishanda panzvimbo yako ndiani. Munozozviita kana muchinge mapedza kuita sei? Kuita zveplanting. Ko pavana apa vana vachiri kuwe here? Ndonzwa rona anoti haagare pano anogara kumurume wake. Vachiri kuwe here vana kuzokuonai pamwe chete nababa? Rona ane time ndingotaura pafoni but Shailindi akabva kunoku mwedzi wapera pakati pemwedzi unoyu waSeptember iwowo ndopaakabva kunoku. Zvishungurudzire vana zvekuti vakasvika unogona kuona mai vachijamba nepajurawo toti rona uya nemurume wake wosvika mai vari kujamba nepamusoro apa. Zvishungurudzire vana magariro avo? Zvinovashungurudza but chekuita ndopasina. Zvinovatoanetsa even hatingamboti rona asi mudiki wacho andotogara naye wacho pano andosvika pakutonetseka noti mama saka muchasvika kupi muchijamba jirawo. Ina hangu pandozosara nchienda kuchikoro nokuti pamunongobudai muchienda vanobva vatosara vatokinura gedhi. Madi kuti mumwe maki yake mumwe maki yake?
ndozvazvazviri but nene wekuti pandakasiya manje make ndichisiyira mukomana wemudiki vakabva ngoita advantage yekumutorera maki yacho ndobva vatongoatora ndobva varamba nawo zvachose havana kuzomboda kundipa maki yacho. kuti baba havasuda kuti muende kubasa? Handizivi kuti havasuda kuti ndiende kubasa here kana kuti obviously ndozvine zvitoreva kuti vanenge vasikuda kuti ndiende kubasa because kana munhu achikwira gate munhu achiziva kuti ada kubuda makuseni kuenda kubasa anoramba kukinura gate ndozvine zvitongoripo. Zvichida vava kuda kudzokera mumagonyeti kuti vakuchengetei nemhuri yenyu? Kana handioni sekudaro dai vaida kudaro kutanga vachengeta ivo vana vacho vasati vachengeta ini hanti vana vacho vatodikana nekuvaona. Saka kuti vana vamwe vese havaita sei because tingoziva mumwe chete uya ndiye wavaine kwiri naye ko vamwe vese havanzi vaparadze? Hapana wavanoda vese havana pavanoda vese kunyange Willas vachiya ndogara itonetsana naye vachitomutukana naye everyday zvokuti akangosvika anongotosvika ongochinja otoenda kutamba ozototi ndozotomunomutukana anozotongoziva kuti ndakudzoka nguva dzakati ndonguva dzaanozotouya akuya kumba. Relationship yababa nevana vavo yakamira sei tisingatarise kuti imwe muri kunetsana zvenyu pachezvenyu? Vana vatomborina kana basa navo havatombo ndingangoti kutongobva 2014 kusvikira izvozvi hapana chavakamboita pavari hapana. Haisi nyaya here yekuti tinombonzwa vamwe vanoti kana vabereki vakanetsana munhu anenge achigara nevana semi ndi munogara nevana munema kuti aiwa baba venyu musaende kuna baba venyu vanodai zvinozoita kuti vana vazoite mwoyo wokufuratira baba vavo. Nditombovadaro because ini ndaitombomuti kunyange ukasangana nawo ramba uchivamurosa kunyange vakasakudaira kunyange vakasadii iwo unoramba uchingoita sei uchingovamorosa kusadaira kana kusadairwa ingovaita sei ingovamorosa saka chero akasangana vanongovamorosa but iye akazosvikawo pakuneta kuti ndaneta damwe dai ndikavamorosa vandairi. Pane musi pakati ndiri kuenda nodzidziswa homework ndakatomudza kuti ndiri kunonoka kudzoka unoenda kwana munin'ina wangu anogara kuGazebo unodzidziswa homework nokuti pangu ndokunosvika kwasviba saka ndopa ndatomuti kana kwasviba usauye ubve warara ikoko saka iye akabva arara ikoko ndobva afuma achisvika angojamba chira ndobva achinja ndobva aenda kuchikoro aenda kuchikoro ndopa akadzoka akaona futi gate rakeko ndobva ajamba ndobva apinda saka paakapinda ndofunga wakajamba wachimwe ndobva watanga kumupopotera ana udaira pakati unogonditiusa jamba jirawo seiko handi ndaona here gate rakakiwa apa ndinda kuchinja pandini nenzara zvavakazanza vakazotongoramba vachingopopota ndobva ndatongodi ndobva ndachinja ndobva ndabuda ndobva ndaenda akazodzoka taimu dzandakatodzoka ndakutobva kubasa. Muri kuti ukama hwevana nababa hauna kutomirawo zvakanaka zvichienderana nekunetsana kwenyu imi pachezvenyu? Hauna kutomira zvakanaka kusazoziva kuti ameno kuti zvavakabata pamwe ndo zviri kukonzeresa here kuti vasade vana kana kuti onde zvimwe handizoziva hangu. Zvavakabata makafamba here mu? Handina hangu batika munhu haungangovingwika nechipoko pasina chaunenge uinacho hazviiti unenge utori nechaunenge uinacho. Kuti ndofunga ndo zvimwe zvezvimwe zviri kuita kuti vana pamwe ndo zviro zvimwe pamwe zviri kuita kuti vaseme vana kana kuti vavarambe. Vana vatakambosiya muchiti mimi vainzi nababa havasi kuenda kuchikoro vakuenda kuchikoro here? Vari kuenda. Vakanga vari vangani? Handicharimembe hangu kuti vakanga vari vangani nguva idzodzo vainzi havasi kuenda kuchikoro? One chete. Grade ndiyawo muri kutaura here aijamba jurawo? Ndi grade ani foreman? akatotanga grade 1.
atanga grade 1 kune rino iri. grade 1 anogona here kukwira pajuraho apo? Atori muhombe anokwira. Ane makore mangani izvezvi zvane 9 but tingoti ane 9 apa chiripo kuti atene 10 anozotina musi wa7 February. Saka tichienda ipapa kunyaya dzekujamba majuraho, ndimi here munomuti kana gedhi rakavharwa unogona kujambawo juraho hose, kujamba kwandoita ana achienda kubasa? Zvinofamba sei kuti mwana azoziva kuti aiwa kana gedhi rakakiiwa ndibaba vakiya ndofanira kujamba juraho? angozvifungo ega ndina kumuudzira noti panosimbosara chimuka nosungowana gedhi raita sei rakinurwa, asi musi uyo paakabva kuchikoro akaona gedhi rakadiwa rakakiwa achibva ndachamba. Hama dzenyu munombodzudzawo here kuti ndo matambudziko andikusangana nawo kuno? Ndombodzudza but apa ndandisina kumbotaura kuti mazuva ano ndandisina kumbotaura, ndangonyarara hangu andambotaura. Ndina wandakambotaurira kuti ndirukirwa gedhi ndirujamba jirawo, ndina wandakamboudza. Kaye musina kukwanisa kuvaudzawo zviri kuitika mumba menyu? Ko mukatyoka ipapa mukasvodogoka mosvaka inopiwa mukoma wele? Ndinombozvifunga kuti ndanguti ndaingoverengerwa kuti ndichazotaura but ndamboti pamwe regai nikonyara pamwe zvinozogona kungodini kuzongochinja. Takatarisa nharaunda yevantu zoti kuma5 vanenge vakutomuka vachitsvaira dzimba dzavo nekutsvaira vachikuonai muchijamba gedhi, havana here kumbobvira vataurawo nemi kuti zviri kunetsa? Hapano here mashoko avakambotaurawo nemi kuedza kugadzirisa situation yepamba penyu nenhau yekujamba juraho? Vanotaura zvavo but vangoti komadi kufonera kuti munhingirikiri mukoma Robert akambokubatsirai dai mafonerai. Saka pafoni yangu yange yakafa, saka pandakazoigadzirisa ndopandakazoti regai ndodini ndivafonere ndivaudze kuti ndiro zviripo. Nhau dzimwe dzatakasiya pano dzainetsa ndedzekuti maingonangana muchiti vanodira bute paikowe havachitomba munongozara masvosve. Iko zvino masvosve nebute zviri kufamba sei mumba? Ndangusaziva sekuti kwangu masvosve zvinakusinaako but bute chachera vasi kurega kuisa. Nezuro chai ndakatoona riripo pato asi nhasi hangundaona pasi, asi havachaiti sezvavaita pakutanga kuti vaita everyday, vakuita apo neapo. Nezuro ndakaona riripo ndibva kubasa pamusiwo mba ndangoritsvaira hangu mandasiya zvakadaro. Tingati here zvichidaka maybe bute racho rinenge chichengetedza mhuri, makambotaurawo navo here kuti konai baba bute iri yaufa? Handina hangu kumbotaura navo, asi pane musi wandakambovanetsa ndikati muko muri kuisirei chii, zvanza kundibvunza izvozvo kuti uri kuisirei bute iroro nekuti pamba pangu. Ndikati sei kuchiitika ndikazoritsvairira uko kwenyu, ndikaritsvairira pamusoro penyu munozoti mushonga iro riri bute ramunenge maisa, havana kudaira. Saka kubva ipapo pamwe ndichivataura ngoti musanetseka neingotsvaire muchidini, musatsvairire muchisakupi kumusoro kwavo, ingotsvaire chete munorasa panze, musiya zvakadaro, musanetsane nemunhu. Saka ipapo ndongona kudai ndikaona riripo nongodini zvangu nongotsvaira ngobvisa nongonyararawo. Mukaramba muchinetsana kudai hamuonere kuti munogona kuzokanganisa zvakare ukama hwevana kana kuti kukura kwemwana wamukutaura kuti ari grade 1? Zvava zvakadii kuti wani wenyu osara pamba, mumwewo imimi zvichidawo kana kuti ndimi kana kuti baba imba yacho mese kana kuti mese mobva moisa maroja, kana kuti wani wenyu obva oisa muroja murumu make anenge achinge achitora mari achitobhadhara kwaanenge achigara? Zvava zvakadii? Zvino zvakanaka zvo but harizozivi kufunga kwomunhu maizvo kuti wacho ukazoisa roja rako manje rinozosara richigare here, harizosara richivhiringidzwa here naivo vachiona kuti vanenge vasovhiringidza munhu waunenge wasiya aripo.
nokuti akanga amboripo maloja patikamboenda kuti chinzi mungapaite maloja sekuti makundikana kuti hamusi kuda kubhadharira vana chikoro, hamusi kuenda kubasa, hamusi kudini, saka chisiyai but ivo vakazosvika pakuavhiringidza maloja achibva aita sei, achibva aenda pasara pasina. Zvichidava izvezvi zvichida nekusagara kwamuri kuita zvakanaka, muroja akauya anogona kugara kane kuti muri kunetsana imi pachenyu muri vaviri. Handizoziva kuti kumberi kwacho zviri zvakazomira sei. Besides nyaya yekukirwa mugodhi nenyaya yekuti muri kukirwa gedhi, ndezvipi zvimwe zvamungati muri kushungurudzika pakurarama kwenyu mugere pamba pemurume wenyu panapa? Handizvozvo chete zviri kundishungurudza chete. Imi mamuchida kubatsirwa sei? Takatarisana nenhau mati ndozviri kukushungurudzai. Vanofanira ngavandipe makii, vakandipa makii epagedhi zvekuti kuchera kwemvura nyange dai vakakiya mugodhi, mvura kwekuiwana ndotovana kwakatowanda because vanhu vakawanda kuti uye muchere mvura kana muchinyemwa mvura. Saka mvura handina problem nayo, nyange vakakiya nyange vakasakiya but kwekuchera mvura ndikushayiwe. Vanhu vakawanda kutoti kana vachikunyimai mvura uye mudese uye muchere mvura. Paisei makii acho musingakwanisi kuita face to face navo muchitaura navo, vanotyisa here mukoma uyu? Havatyisa vakabati vanongoti handidi, vanongoti handisi kuda. Makambotura here muri kungovafungirai? Handisi kuvatura because pakamboya mukoma Rupert vakambozama kuvatura kuti vape makii avo kana kuti vape vanochekesa vokuzosera iwaye wacho, akaramba. Iwe ichi chikonzero ndechei kuti vasakupe makii? Vakangoti handisi kuda nemakii yangu avo acho vakaisa kupi, vakarasha avo. Ndikati mugoni ndakarasa sei makatorera makii? Vakaramba kuti handina kumbomutorera, asi anoti ndo vakanditorera makii. Saka rubatsiro rwamuri kuda ndirongoti mupiwawo makii zenyu, hapana zvimwe zvamuda kubatsirwa zvichida takatarisana nemwana ari kuenda kuchikoro? Ndoda kubatsirwa pano vemwana anoenda kuchikoro, mari yefees, mari yefees nezoto kutanga kwegore kuya anenge aida mauniform, anenge aida mabhuku, anenge aida bhutsu, ndongoti zvinongodiwa kuchikoro zvese. Ndoda kubatsirwa ipapo because mari yacho ndotambira ishoma, kuti izokwana kuti utenga chikafu nekuzoti kuendesa kuchikoro nekuzotenga zvese zvezvidiwa haikwani. Because ndozotoita zvekubhadhara hafu hafu kuti ndiite sei. Mashure pane vanhu vakaimbondibatsira but neunhau yefoni yangu yange yakafa manje, kubatana kwacho kwakuita sei muchinetsa. Saka ndichazombotsvaga nhamba dzacho kuti ndizovafonera. Muzi papa ndangobhadhara hafu, imwe yacho handisati ndabhadhara. Tenda mama, regai zvichidawo kana baba vakabvuma kupaiwo makii, tikataurawo navo vakabvuma kuti aiwa makii vanokwanisa kukupai, tinoimba kuti vanoita sei, vanokudzorerai, murega zvekukwira pajuraho izvi, munosvodogoka kamakumba aya magogo kudai, vazukuru vanozoberekwa nani kana musina makumba? Vanarona vaya nevana gogo makumba akaperera pajuraho apo, zvinozobuda zvakanaka here? Hazvibudi zvakanaka, hazvibudi mu. Tenda mama, maita basi. Alright. Asi panyaya yegedhi ndakapedza magoma Rubhani ndikavaudza kuti ndichamukinira nguva dzaanobuda, nguva asi kumanheru senguva dzemanadoka ndimukirana sei. Anodzoka masikati, handimukona nguva dzamadzoka vavo, ndodzavanodzoka masikati. Ukatoona uya radoka angosvika gedhi rakashama. Kana auya masikati iwaya nelake kuti matoona rakahwara rinenge rakaita 180 rakahwara kusvika ridoke. Saka munoona ini ndakazoona kuti aiwa zvemasikati ngaavhure 180 handabasa nazvo, asi manheru nguva dzangu dzakakwana ndokira.
Ngozi vakuchema kuti makuseni paipa vanenge vada kuenda kubasa vari kumukira singaiti saka vari kuona gedhi rakavhara. Hakusi kumukira. Taimukinira gedhi na5. Iye anobuda nakota to 6. Nakota to 6. Achibuda nakota to 6. Obuda oenda. Handiti. Asi iye anenge amuka na 2 o'clock. Usiku hwese ihwohwo achiita zvaanenge achiita tinenge takanyarara. Asi nguva dzake dzikachaya 5 o'clock ndaibuda chii. Asi pandaidzoka ndoti ndobuda inini ndichibuda kudai iye anenge aripo. Ndichibuda apapo iye ndichinomukinurira aibva atanga kunditaudza zvisiri izvo. Ndobva tatotsama. Mukadzi wangu ndiye aizotora ndoti ini handichada. Mukadzi wangu ndiye aizouya omukinurira obuda oenda. Hapana pane asi kuzoregera kumukinurira wataakuita iye zvino gedhi. Inhau yokuti kamwana kakomana kaipa kagrade 1 izvezvi hamunongona akabva akaite zvemabhuku kana kuita nguva yekuerenga mabhuku kana kuita sei kakabva kuchikoro kari kuenda ndokaona kaibuda makuseni kachienda kachidzoka kanodzoka na12. Saka pakanodzoka koita zvakanoita umo koita zvakanotumwa namai vacho imomo kosi yakaita kobuda mupaseji kwete kuti mumba mavo anenge achiita hamheno zvavanongoisa namai vacho. Handigoni kuzvitaura nokuti ndinenge chizoona kuti munozvibvumira. Haiwa ndangokudza nezvaanoita zvaanenge atumwa namai acho namai achona. Saka iye paanoenda kumutambo mai vacho akuziva kuti vari kuuya ndiko kanotanga kuuya kupinda kosi yakaita zvakaita kobva kabuda kobva kaendera tu mai vacho chinguvangu wobva vapinda. Ndo zvaanoita izvo. Saka vapinda kudaro aka kamwana kanopinda mumba na10 PM. Hakapindiri nguva dzinoti mai vacho panapa kuti vaite basa ravo havaite zuva rese pavanouya. Vanomirira richingonyura kutanga uchiita basa ravo kunobuda panze. Vanoripedza na8 o'clock. Ipapo ndinombomira kukiya nditi apedze zvaari kuita. Apedza na8 o'clock anogona kumirira kana kuti anobuda ozogona kuuya kana kuma10 aine vanhu vake vaanenge vechimadzimai onoka odi ndobuda ndomukinurira opinda nevakadzi ivavo. Vakadzi vavo obuda ndokiya gedhi rangu. Ndozvatinoita izvozvo. Saka zvese izvozvo zviri kuitika mumaziso mangu ndiripo nokuti handina kwandinoenda kana kuita sei. Ndendiri pano ndozvatiri kugarirawo ndiri pano apa ndirisina zvatiri kuita zvaunenge akagara. Kuedza kutovhikirira zviri kuitwa nemunhu neuchenjeri hwake hwokuti kana aine njere dzekuti anoda kugara panapa asi njere dzake ndedzekuda kundikuwadza. Aini nyaya yemba ifeti. Nyaya yemba ndo yaari kuda panapa kundikuwadzira kundiuraya kwete kuti ndichita sei. Ndakaenda namukoma Robert kun'anga akabatwa zvese akaudzwa zvese zvaairamba zvese akazvibvuma. Mukoma Robert vanoziva nyaya iyi pamwe nini makazoinzwa kuti kweipa. Uyu haana chaakaregedza kubva ipapo patakabva ikoko. Mukoma Robert vakazongouya patakataura nenyaya yegedhi iyoyi makii. Mukoma Robert ndikavaudza inini tiri panze apapo ndikavaudza kuti nini mukoma Robert kuva zviita sei makii handichamupa nekuti uchenjeri hwake ini ndiri kuona imi munenge musingaoni muri kuko muchiita zvekuudzwa naye achikunyeperai. Asi inini ndiri kuona zviri kukonzeresa zvaari kuda iye pandiri nekuti pandinorisiya gedhi kana kumupa makii ari kuvhura anogona kuti na11 o'clock munhu achibuda ende haazori kii abuda anorisiya rakashama kana rakatovhurika isinei takadaro. But paunozoti makuseni achona iwayo ukada kumugoma makuseni unoona gedhi rakashama iye anenge achimuma. Saka izvozvo ndakapedza kuti hangu kana dziri kii dzepagedhi handipinda pamupa. Saka wojamba here jurahoro ngaajambe
nekuti chakumujambisa juraho ezvi inhau yemwana zvakaitika mwana iye akauya semwedzi anenge aipana auya semwedzi dzino aita mabasa aita mabasa mwana izviko kanenge karipanisa hapasi kure baba kanogara pakanenge kanodzokana 10 mai vacho vapinda vapedza zvinhu zvavo zvese ikokodzokana 10 kana vatoti kakasike anoti kuma7 achiziva kuti gedhi rauda kukiwa oenda unokatora ouya wakadungamidzana opinda. Saka kana ivo vachiziva kuti zvandinoda kuita zvikane kari kwakaro hamene kuti ikoko kwachona ndiko kanobva here nezviro zvakamira vachizoibatsirana namai acho kuti vaite zvavanoita mumbao. Saka ndo kanobva kauya kodi kopinda. Saka musi wacho iwoyo wandakazosakisa hapasi kare mwedzi umwe wandisikachakinuri gedhi kakapinda na10 kadaro ivo mai vaswera vari pana vakatobva kuchikoro vaswera vari pana ini ndobva ndati ndakiya gedhi iye arimo ndichigara ndimbomuudza kuti mwana iwo ndichimukatsura kamwana ikako kuti iwo unouya panapa chakatanga ndechekuti ndakati ndisipo kana ndichibuda ini ndosiya gedhi rakakiya yanga iri holiday iyoyo ndobva akana kasingarari pana kairarawo. Saka kaiva netsika yekuti kakangoona kuti ndabuda handi nevanhu vako vanokatuma zvakanotuma kobva kauya nevanhu vaya kakaona gedhi rakakiwa kanojamba konopinda mumbamo kupinda kumba kwavo kobva kaita zvakanoita kosi akaita zvakaita tsina dzavo dzavanoita izvo ini ndobva ndati ndichiuya. Saka musi wacho ndakauya twapanga twakazara apa tumwe twacho tuba twangotiza twandoona uko twatiza iya tujamba apinda umwe kamwe kacho. Saka inini ndasvika kamwe kacho nandiwo kasina kutiza katema so kanobva uko kanotombouya kachimubvunza panapa mubana yeye kabva kamira kabva katiti makadii pandakapindura kanzi ko chii murikuita panapa makaunganirei panapa kanzi ndiwilasa ajamba neapapo saka vanga vachikwidzana kuti vachijamba apapo ndokakataura zvese kati pakanaka iwo vagona wataura chokwadi. Saka ndapinda munhu wilasa haana kuziva kuti ndapinda vamwe vatovadi kwatisa kamwe katona kakatojamba kuti nepamba kuti ndisakaona kana kakazozvahere kuti asvika ndakadhumana naye apa ndibva ndamubvunza ngati wilasa uri kujamba nepagedhi ukaona pagedhi rakakiwa iwowa unorara usiri panapa ukaona gedhi rakakiwa ujamba nepapapo urikuda kuzvitani pamba pangu urikuti pamba pako here panapa hapasi pamba pako namai vako panapa ndichibva ndati ndoda kukurova ndobva kamhanya kaibva kanopinda mumba umo kaibva karivhara handimbokupindira mumba imo asi hachaita i1 day rachakubata mai vako varipo ndokurova ndobva ndatosiyana navo ndanyara. Saka zvadaro anouya achitaura mai vake saka vadaro ibva vaplani yekuti ndakona kuti anoita sei vanokurova here ndobva aswera asipo vakutendekora kwauswera asipo adokesa zuva rake ava mai acho vauya nguva dzavo dzavanouya dzokasika idzodzo vaita zvavari kuita vanodiridza vanochera mvura uko kwavanochera uko vadiridza vaita sei vapedza ndobva vaita zvavaita mumba umo vokuta shamwari dzavo dzichibva yauya inoita dare ravo ravanoita rehamheno zvavanoita pamota voita vocherera pasi zvinhu zvavanocherera vatinongozoona ndichibvisa. Saka adaro vapedza kudaro kauya zikaika tatorara isu tatopane uko iye arimo akamuka dzatokuma9 10 dzatokuma10 kamuka tiri kuko takatoti kauya zikaika kabva kajamba kana kunoka aripeti kakaenda kwavanokwira nako kaenda ikoko ndobva vakuti mama
dzikinire ahipindi akapinda mukicha hapana dhoa akapinda bodhore mukati ndinokira apinda ndobva ati mama abva adedze mama waya ndobva adaira ndobva wakumuka kwakuya kumboo wauya kumboo ndobva anoka aninokera ngati uri kudei kanzi ndikukundokinurira ngati handisuda ngadzokere kwaanga ari iye ndobva atora chaakatora ndobva anogwejenera dho agwejenera dhocho ndobva akauya sasira ndobva atotanga kuposeka vakafara varimo ndobva atangonyarara musacho atatombomuka uriri urikira atangoti ndikasiya saka tasiya tarara kudaro makuseni acho ndo musi watanga kuti ndisamukinurire geti makuseni acho navakuda kukinurirwa geti akataura kuti haana kutouya kunoka kuti nekuti isi hatina kutozomuka panguva dzake dzekubuda abva angobuda nepadhokange ndobva anojamba ajamba kudaro akaenda kubasa ibva adzoka ibva tati aiwa hazina dambudziko matakiya madho edu nezvese tanorara tarara zvakanaka ipapo aiwa akakasikawo vese yeyeulas uya vakarara vakapinda vakandorarawo tisu tinongonotanga kurara kana dzimwe dzenguva iye ndiye anokasika kunorara asi tarara anozomukawo ozoitewo zvaanenge akuitoisa anonorara saka adaro mangwana achona makuseni gedhi rakakiwa dhoiro rakakiwa makuseni amuka kudaro nguva dzake dzekubuda dzakwana dzadzakuma 22:05 ebvaakabuda ipapo abuda nekuti pese paanomuka nechaanoita chese kuita sanguva dzake pese paanobuda nekuita sechikuita sanguva dzake dzaakubuda dzega dzega tichida kuziva kuti paanotimutsa nenguva dzakati ko erwewo paarikudaiwo akumuka nenguva saka nguva dzake 22:25 anatononokesa idzi 5:30 ndopaanobuda saka adaro akambobuda uko aipedza zvinhu zvakakuenda kubasa ndobva akungonosvika kuti abva agwejenera haana kuda kuti chi ndivhuriro ndakuenda kubasa akabva anogwejenera ndobva ajamba ifekti akagwejenera agwejenera kudaro mukadzi wangu inini ifekti akugwejenera mukadzi wangu akabva asati agwejenera akunobuda akagwejenera ndobva adzoka isi hatina kuzvinzwa kuti atorevhura saka akundobuda uyo paanobereka mwana vanonzi wake munotozvinzwa kuti akubereka kubuda nechisaga zvake zvaanotakura tinotozvinzwa ava ndobva wati regai ndinokinura chii munhu akubuda pavakabuda vachiti vakundokinura vauye vakinura dhoiro negedhi vakaona dhora ratovhura ndobva wati ndichagodi ndichagoendaku hapaisina ndobva wadzoka ndopakabva pangotanga kuti hapaisina chi nekuti inini ndandisingachangoki ndichimukinura nekuti pandinongomuka ndichimukinura bedzi tinototakudzana asati aenda basa ndaona kuti aiwa nandisina kutaura namunhu then ene handichadi kukinura ava ndo vakatondotsitsi mukadzi wangu kuti aiwa ini ndomukinurira hameno zvake naimhosva dzake ndiye anoziva zvaari kuita asi ndiye akazozvivharira kukinurwa kwaita hapana paasina mudzi akakinurwa kare handizivi kana paine zvino zvamuda kubvunza paana achitaura mugodhi uyu mugodhi harukiwi uyu tete mugodhi masvika wadiwe vanodoka kuchera vakuenda kumugeza utoende kubasa kavanona zvakanaka mabvunza zvakanaka chese chaizvo mugodhi uyu haukiwi hati muri kuona nguva dzinedzi munhu anoenda kubasa handiti munonzwisisa munhu anoenda kubasa izvozvi tiri kuti tiri pano handiti mvura yaanochera kugeza kudiridza nekuita sei
handiti haisi mvura yemugodhi ndinonzwisisa yaangagona kutaurira kuti ari mugodhi wakukiwa haisi mvura yemugodhi anenge anochera pamba pakona iyo ipakona pane avo yeredi ndopaanochera ipapo ndopaanoinana namai veipapo zvese zvanoita anochera ipapo mugodhi uyu wakapera mvura ukaoma mukadzi wako aibva nemvura kutaura achitaura ikoko uyu handimubona wakagadzira mubona kumakadzika ibwe mugodhi mukadzi wangu akaucheresa akatenga zvidhina zvekuvakira pasi bhozi unodirike tikadaiwa sobatagadzira hausati wane mwedzi iwoyu takachera mvura iyoyi haisati yatowanda inopera asi haashandisi mvura asi mvura zvamunotaura zvichibvunza kuti zvaakuchemera kuti munokira mugodhi manheru tinokira nokuda kwokuti munhu uyu patinenge tarara isusu ari kumuka nemashamwari ake anouya usiku woita zvavanoita mugodhi wakashama tirikufuma ndiona muine zvinhu muine mvura dzake dzaanogeza muine tsvina dzake imomo weti dzake anodira saka ndaakukiya manheru ehe maiona imbosvikaitidza kuti mugodhi uyu urikuita sei baba warutanzi mukudira anoramba zvese musambopemakanyeko uyu mukadzi chaakapfeka dzechehuroyi munoziva unonzi uroyi ndo chakapfeka munhu chekuti anokurambirai kuti mubvume zvaanotaura uyu indoita kunge benzi sezvinonzi achiri mukadzi uye haasiri mukadzi wangu panapa kunogara zvake zveutsinye zvekuti kana ndichibva pano ndoda kubva ndauraya mumwe wavo pakati pedu tiri tu ndo magariro akaita pana hapana chimwe taari kurwira zvese zvaari kurwira izvi inyaya dzekuda kutikuwadza kuti ndikakwanisa kuti ndishandise mugodhi uyu ino pavanoishandisa nekuti vari kuimwa ndoita zvandinoita ivo pavanoimwa vanofa ini nekuti ndinochera mvura uyu anosiya andiuraya panapa haana chakambogarira uyo mukadzi uyu akausiya andiuraya haasi mukadzi wangu zvachose ane mwana asiri wangu haasi mukadzi wangu akagare zvake zvaanoda kana kuti ase asi mukana wekuti achiita zvaanoda kana kupiye kuti chinhu ichi ndechake hachisiri chake asi mumba maanopinda umu ndomusiya achiita zvaanoita hameno zvake asi zvimwe zvese izvi handichakwanisi kumubvumira handidi kumbokunyepera ipapo nokuti inini ndinokuwara nekuda kwake nekuda kwokuti inini mumupe mukana wekuti ndimuitire zvinhu zvaari kuda iyi hazvichakwanisi munhu yakashata pandiri ende kutogara zvake zveutsinye zvekuda kutondikuwadza kuti kwete zveutsitsi kana zvechii zvekuda kundiuraya kuda kundisiya ndiuraya ozobva abva pano ende haambobatiki uyu takatarisa mwana mukutaura grade 1 makamita muri vaviri ndevangu nyaiyo muri vaviri ndo zvaakataura nokuti pane umwe ari pamusoro handiazivi pamwe asi toona nokuti anokuopanaaomarai dai ari mwana wangu ainditeerera ini aisi here nyaya yekuti imi vabereki vacho seizvezvi kutaura kwatinoita muchitaura kuti aiwa mudzimai vakangogara uchada kudhura ichida mwana anogona kugari kana pakona kana pasera apa kana apapi anogona kunge achinzwa mashoko ari kuda mugano mababa vake kuna mai vake hazviiti here kuti mwana ashayewo hanya kana kuti ashayewo hanya nababa vake kuti akamani baba vanogona kunge varikungoti handisi mwana wavo saka ndangoitawo zvese zvese inini vana vese handingazoti iye ichete vana vese kubva kune kuona kusvika pane iyeyo handingavati vanondiita munhu akanaka vanonditi ndakatoipa nokuti vari kuteerera mai vavo vanoda mai vavo munonzwisisa vanoda mai vavo baba vakashata inini kuwayarudza kwandaitanga vachinditi baba handokungidza ndotombosvika pakuti maybe ndaiti ndiri kunzi baba vaine zvavaiena namai vacho vachiudzwa vachikura nekuti vari vana chaichaivo hambofi vakapindira daka rangu namai vachiziva kuti uyu mai vedu ahura vaita mwana asiri wababa asi vana ivavo vachisapota mai vavo neunhu hwekuhura vachiramba baba voti mai vedu vari right haipapapo handimbopi uyu
kuti naye gauya kuita uyu akutinda azoziva akabva kuvakuru vake vese nokuti ndodzira yavanhu vachingoita yaari kuita nokuti ndo akazorambira naye. Mukomana mukuru ari pamusoro pake uyu akatorwa nemupadza wangu ari kumushandidzisa uyu akanga anzi ngauye vari tu uyu akaramba naye akanzi uyu haabvi pandiri. Saka kureva chidare raari kuziva raari kuita nemwana iyeye agere panapa kuti ari kuziva kuti ndikauraya baba venyu iwewo nevamwe vese makuya uchitonga panapa nekuti ndimi vana ndiri pano nemi. Ndo nhau dziripo nevana asi nyaya yekuti inini ndinoramba vana handirambi vana asi ndaakuramba neunhu hwavari kundiita vasingandiiti baba wavo kuti ndi baba wavo asi ndivo vari kutoti havasi baba vedu. Nokuti kana muchiona mwana nhangowo baba vakashata unotadza here kuti baba makadii kana kuti mamuka sei? Handiite ndosandataura kuti uyu munhu ari kutaura zvinhu zvaari kutaura kwamuri kuti muti inini ndiri wrong asi handisi wrong. Ngomarobert ndakavaudza zvinhu izvi haisi nyaya yekutanga asi haina zvairi kugadzirika, haina zvairi kumbogadzirika nyaya iyi. Ndofunga ndichiyeuka zvakanaka takataura naRoma aiti iye shuro yake ndekuti baba namai vagare pasi vana vokumbira regero kana pane zvavakatadzira baba. Right, ungauri mauya zvakanaka makataura naRoma unga makagoneza shuro yekuti mimi mugare pasi sababa namai vavo muonesana zvokunetsa kana pane zvokuti vanavo vakatadzira baba vasingazive vokumbira regero ka vanhu vanogara zvakanaka majurawo nekuira vamigodhi. Ndosaka ndakutaurira kuti vana vanoda mai vavo havasi kuda baba. Ndosaka vanokumbira kachi aiwa havasi kuda kukumbira ruregero mazvizi nokuti kana aida kukumbira ruregero handitauriri ari mwana kuti baba namai ngavagare pamwe chete iye achiziva kuti baba namai vangu ndo vanhu vasi kutonhorera nezvakaita mai. Munonzwisisa ngaasanzvenge ipapo kana achida kutaura chokwadi chokuti tigadzirisane isusu pavana nevana vangu ngavauye vachindikondesa inini ndega kwete kundibatadza nemukadzi wandi kutaura haasi mukadzi wangu uye haasi mukadzi wangu. Handichapi ndakagara naye pasi kuti timbotaurirana zvokuti tibatane kana kuti titate vana voita sei izvozvo handii. Asi inini nevana ndokwanisa kuti vauye vati baba tauya toda kutaura nini ndopedza nhunha dzangu ndoti taura chokwadi chako chese otaura iwe taura zvawakaita zvese kwandiri otaura uyu taura zvawaita kana vaive zvavaifurirwa namai votaura chokwadi ndinovasiya hapana chandinomboita ndinovatungamirira kuti chiitai zvakati chiitai zvakati vana vangu zvinoita zvakanaka kwete vana mai vacho vari panapa mai vacho vari panapa ndoka ndakavataurira vana kuna vaningira vangu ini ndikavaudza kuti mai vacho ezilongo mai vacho vari pano hapana chinombova chakafamba kuvana kunyepa handimbi ndakauyadzana navo kana kuti vauya vatikumbire ruregero. Mai vacho akangobva panapa uyu vana vakauya vachiti baba tauya toda kuti titaure chokwadi zvatakakukanganisira vakabvuma kuti vari kundikanganisira zvatopera. Saka vana vakauya vega asi mai vacho kana vari panapa ngavaregere ezilongo mai vacho vari pano ngavaregere ngavasiye ngavararama vakadaro namai vavo nokuti mai vavo havasiwe pano handichamuka ende hachamuke zvatose hazvibongi nhamba aite mishonga yakaita sei yekuti achandida chete akandidyisa kare ezino pachina zvakatopera handichamuke ngaabve pano atute tunhu twake osunga zvakanaka zvisina kana popoto kana zvokondibhingaidza kana kuti ase oenda zviri nani iye kana vana vacho vavakuziva vachichema vachitaura kuti makataura kuti amburo toita seiwo baba tibatsirewo ndinogona kutoti chienda munovaitiro zvakati handii nokuti inini shuku dzangu ka handingambozotadzi kuti vana vangu vaitiro zvakanaka neupenyu sezvamuri kuita izvi handizvo makaberekwa muri kumabasa saka inini vana vangu ndoti inini vasaito sezvamuri kuita izvi. Saka sei ezina hapana kana akaenda kuchikoro vana vangu akutienda kuchikoro ndiyeyo uakaka kungoenda kuchikoro ndekwezita mbeno pakanonosira kachitamba uko kumwe kanopfeka uniform kongobuda kodzoka nguva dzekakoleji dzemudzimba kodzoka handisi kuti ndo zviri kuitika asi ndikuziva ndo zviri kutoitika. But semwana wenyu
tisingatarisei zvinhu zvisikuteedzera wakaita naamai tombobvisa amai munyaya mukukwanisawo here kuti semwana unozoti akuenda pakakoleji ipapa mukukwanisawo kumupa zvikwanisiro zvekuti aendewo nazvo tu hazvigoni kuti ndidaro inini nokuti vana havasi mumaoko mangu kana vakapinda mumaoko mangu semupana akatorwa ndokuti ari mumaoko mangu nokuti akuenda chikora hana kana chichemu kana dambudziko izvozvi dai uyu anga ari mumaoko mangu ari kumusha kuno wake ari kutoenda chikoro zvisakana dambudziko kana kuti apai chii asi ari mumaoko mamai vake uyu akadzindewa mai saka tototi akatosheyanisa kuti aiwa uyu ndewangu saka uyu kana nhango akaenda naye ngaaende kana iye azoziva kuti inini ndine kurudzi ndopaachagona kuzoti rega ndiende kuna baba wangu kana ezvino zvaasati aziva nokuti achiri kutongwa namai semwana anenge ari mudiki saka ngaimboita zvamai indozotangirawo paanengati paanoona kuti zvamai zvadi hazvichaite zvakundiremera ndopachazomusumudzi weipapo ndichitambira sidzani kuenda kuchikoro ndozotangirawo paazoziva kuti ava ndiwo baba vangu ava nokuti izvo ndimukambira pamwe akatoudzwa kuti havasi baba wako asi tudarandikuda ingoramba uripo chiri kuti baba wako pamwe naana baba wake achaenda kuna baba wake kana akuzoda baba wake achauya asi mai achona hameno kwaanenge aenda namai vake nekuti mai vacho nozivazisi kuda pano nhango zvipo zvakaita kuti angagare kana usumuka sei achiita zvaanenge aine mukana wekuita zvese zvaanoita aiwa ngaasununguke asi ngaabve pano ini ndakambogara ngutarisira kuti achiita zvaanoita izvo zvezvo ari pano handina chandinombomita kana kuita sei saka nguva dzekuzovavhura gedhi dzichatochinji nguva dzekuvavhura gedhi hadzichinji aiyo chakuitika manje gedhi ndinoda kuvavhurira but handingamuvhurira atanga agwejenura dhori repapa aiwa ipapa apa ndiri kunye papa kuda kundiitisa inini kwakuda kutiitisa isu kuti vashandi vangu nekuti uyu munhu zvaanoita kungoti munenge musipo zvimweni dzenguva nhango ndikada kufunga plus inini ndodzoka kuti ndinozoona kuti zvinhu zvese zvandiri kuita ini hazvina zvokundibatsira saka muchiona ndizodai wanoti anoisa tsvina akauya kubva kubasa kwake anozadza tsvina dzake dzaanozadza nemadhaka ekugadheni kwake uko anoziva zadza ini ndinopinda ndotsvaira ndini ndinotonera kupaseji ndetoireti yake yanoitira tsvina nhasi chaite ndikakuratidzai mararo andaburisa anga akazadzwa muno munhu netsvina dzanga dzirapapo paakaesera moto nezuro aoesera nezuro masikati handemoni dai zvaigona kungoti munozodzoka kuti hameno zvinoitika paari nemimi kuti zvinoringana sekuti vakirina regai ndichivadeedza nokuti ingadai ndaziziva kuti murikutouya ingadai ndazisiya zviripo kuti zvimbosvika izviripo ndini ndakirina uye haachairi panapo haachairi panapa kana mumba make haachairi imini ndasingazivi kuti chaari kuchairira chii mumba make ndatozozvidza kuti ari kuchaira nenhau yekuti maamuchuya nhai ndo zvaanga achiita asvika achibva aita bishi kuchaira mumba make mokuti mugogona kuti musvike kana muchipinda mumba make mosvika makadii makachena zvokuti nhango zvandinotaura imi hamuzigoni kuzvibvuma zvokuti izvezvizvi mukanopinda handizivi kuti achaira dzese asi kwandanzi achitaira ndekuku mukanoti tinomboona mubhedroom mako mukasatambirwa netsvina dzakazara papa uchidayo so hamunonditaurira kuti zvechokwadi kutaura chokwadi ndaimbofunga kuti kana muchigona muti hande mumbunoni guru rokubhedroom kubhedroom kwavanorarawo kungoti aiyo tinomboona kudzimba dzedu nekwakakorobha kwacho mugona muchitaurira zvandikutaura kuti tikunyeka nokuti ndo unhu hwanepo saka ndinoti ndichitsvaira inini marimwe zuva ndichitsvaira tsvina dzake dzaakanga aisa auya aita zvaaita ari mumba umo ndakutsvaira ndichitsvaira ndakubuda apa pakicheni apa ndini ndotomutsvaira mukicheni mamaona muya nekukorova ndini tinozviita zvese izvozvo aisa zvinhu zvake
ndichitsvaira ndakubuda so iye akabva abuda nekamwana nekamuzipo kake achiziva kuti ndiri kutsvaira iva ndatsvaira akusvika ndakutsvaira pamusiwo yake aunditi tipindewo vandaramba hangu ndichitsvaira ndakanyara ndichibudisa marara angu ndaburisa ibva ndamira paruti ndobva apinda ndakutsvaira pasitupa ndobva atoimba kuti shanda shandira korona achibuda ndibva ndamboti aiwa zvakanaka tichashanda saka tichishandira korona ndiye zvaanoita saka inini ndiri kutaura kuti zvinhu zvinoitika kazhinji unenge musipo akauya anogona kuimba dzimbo dzake dzine dzichitaura nezvakuini dzechechi dzimwe dzacho pamweni vachiimba kamavhesi ekuchechi ekuimba ana rija hanzi pikidzana nerima ndiani rija pikidzana nerima paanenge achiimba dzimbo idzodzo anenge atoone zvaanoita kuti ingobuda ichiendewa zvinotoona pateitwa zvinhu zvake zvinomboitika achiimba dzimbo dzechechi zvaanenge achiita zvene mukamunzwa kuti ziya apedza ini ndakutozviziva kuti akaimba achiita zvinhu zvake zvese akati vanenge vasinaye chikosoro aiwa haana chikosoro achikosora haasati mumudza chikosoro asi paanoita zvinhu zvake pese akanyarara kuti zivi akangoti apedza nemapedzeiko naemerona nditoshandisika anoshandisika nekuti ari kutaura zvanoita achimudzwa kuti aiwa hasi kuzviziva asi totozviziva zvekuti dai mukadzi wangu anga ari mava asi nyaya yedziyo chaichaiyo gedhi amvura hadzikiyei izvozvi zvinga medheko ngaatore tini rakachera apa mugodhi wakachereswa nemumwe mukadzi musina mvura akavakira ina handaito basa akavakira izvi nekuvakira pasi mumaoko akabatwa mvura wakacherwa 2 meters kuti ubatwe mvura ndobva atenga zvidhina nesimende ndio saka makwana handimemboona wakangoshamomo handimboona wanaka ndiye akaita asi iyeyu arikuda kungonochera arikuda kungoti mugodhi wakiwa arikuda kungochera mvura akambotiwo here nhai mainini pamacheresa mugodhi mukaugadzisa kudaiwo maitirwa mari tiiti hapo hapo nokuti toshandisa tese asi iye anongoda kuti ndakirwa mugodhi angochera bega angoti iye ndiye ane mari yekuita musoro asi uyu haana mari yekuita musoro nokuti ndiye anorwadziwa nemvura uyu haarwadziwa nemvura nokuti ane manedzidzo nemashamwari ake anomupa kudhumudzi mvura uyu haana mashamwari ake anomupa dzimvura achishingira kuti kandasenza kakerega nditi hangu ndichezi iye ungoda kungochera ngoita aiwa zidhodha ndiri bhoi ndinongochera iwe ndiitire sezvaanondimbira shanda konona nokuti ndomukirinira toireti yakanesi nhasi ane yakatoita meswa chaitapoesha kuti ndekamuchairo kamugara pavo kaimutoireti imomo kandakangoti akanzike mutoireti achingomakusena achibuda indosara ndoita hangu dzviti rangu remutoireti ndokwesha chemba iyaya yochena ndoita sei achingouya izvozvizvi kana ndisingatokanganisi pamwe nanga aiziva kuti murukuya pamwe nanga izvo zvatodira mvura dzake dzine chinemo hazviiti kuti mugare menyu mvura yakachena kuti adire mvura yakachena chaichai hazviiti angadire mvura yakachena asi mvura dzake dzedzi anodzihafura dzakasviba idzodzo kana kuti iweti nezvii hatizivi kana kuti ndiye ageza akageza mvura haairasi anozoti paanodzoka kubasa anoziva kuti ndiwana machena unga chaanoda kuti murare muine tsvina zvake muchemba saka anoti po muchemba handiti imwe mvura yacho naoisumudza kuenda nayo kuzvimomba kwake unodira muzvimomba make hameno zvaanenge achidireko zvinhu zvaanoita zvese zvinoda tsvina yake ndo zvaanoita zvinoda tsvina yake hapana chaanoisa mvura yakachena zvinoda tsvina yake mvura yakachena ndoyaanogona kuti adikise nekuwacha yaawacha iyaya anoishanisa muchemba nekumuhomba
ndomvura dzaanotidzisana mukaona achidiridza nemvura haagoni kuti anochera kwachi achidiridza anogona kututa yese ichipinda mumba gomwe anotuta yese kana inenge ane mabhavhu ake ozaza anozodiridza kana kuti after 2 days atora mvura iyayo anenge achitora hafu gaba haazadzi anotora hafu gaba oenda onodira paanodira odzoka kuti otora hafu gaba oenda onodira paanodira odzoka kuti otora hafu gaba oenda onodira asi yekupedzesera yacho nayo ndoinenge yane tsvina dzake saka nenhau yekuti inini ndiye ndiri pana haachakwanisi kuti aidire vanhu anenge achida kuidira umu saka dzimwe dzenguva anotozovhunduka achivhunzira kuti handipo ozoona achipfuura nayo achida kutoti adiro munonzwisa zvekuedza kutaura nenyaya dzemvura ndo nhau iri pano saka muri kuona ndiri kutaura kuti uyu munhu uyu mukana wezvimwe zvinhu kuti ave free panguva panga nguva yeusiku handichakwanisi kumupa free zviri nani kuti kana kwachena akanditi paauya kubva masikati akaona takaukiya oti komakiye mandikira mugoti ndoochera mvura handiti ndinomukinira handimbomunyimi mvura inonyima munhu ukaona uchinyima munhu ka izvozvi vanhu vari kutamura mvura zvakanyanya handiti vari kuenda kure nekure nekure handiti asi kuti uvati uyai muchere mvura iyi ndine ndazvososera futi ndavanzwira tsitsika asi ndavapira mukana wekuti uyu nekuti mashamwari avo futi ake futi saka nezuro ndakandisipo ndandabuda zvangu nemukadzi ndabuda kudaro ndakasiya mugodhi wakakiwa ndasiya mugodhi wakakiwa gedhi ndakasiya rakashanda ndikati aiwa munhu akauya sinzi haashandisi mugodhi akauya anopinda opinda mumba make oita basa rake nokuti ndiripo haashandisi asi ndikausiya wakashama ndinosvika akanda zvinhu zvake isi tisinokwara nokuti tinoshandisa mvura iyi tikuma saka ndakusiya ndakakiya iba ndasiya ndakakiya ndichidzoka takadzoka katodoka senguva dzinei kati tichagokinurire chipi yatiaukinura batanara tarara obva vanondopfuma vachikinura makuseni uyu mvura yake anochera zuva rei hasati ambochera mvura makuseni anochera mvura yake anongomuka inaye mogezera imomo otonhira anogezera maanorara imomo otobuda achienda kubasa asi zuva rera ndora ndoziva kuti anouya achichera asi ndiye ndiri pano asi haacheri mvura iyi inenge wakangoshama zvavakaita izvo haacheri mvura ndopfuura achienda zvinoita zvanoita handitaure naye ini ndonge ndiringori muromo kana kuti ndiri panzava ndo zvandine ndichiita izvo handizivi panongakanganise ndepapi nenyaya yemugodhi nekuti mugodhi handikiri masikati asi kana ndisipo ndikangobuda chete ndotokira handinombosiya wakashama nokuti masikati bedhiri ndikasiya rakashama handiti mugodhi ndikaukira shamwari dzake dzinouya panapa handingadzitaure mazita asi dzinouya dzichipinda mumba munaye vofurirana zvavanofurirana nedzimwe dzinobva kwandisingatombozii dzandongoona dzichiuya dzekumabasa kwake kwaanoshadaiko asi vachiuya vachiita zvinhu zvavanosiya vaita panapa vachienda saka inini ndakati aiwa mugodhi manheruka paanogona kuti zuva radoka saizvozvizvi ndikakiya anenge achera mvura dzake ndinomirira kuti achere mvura dzake dzese akapedza ndikaona kuti apedza ndobvadakiya mugodhi kana asati achera mvura dzake ndisati ndakubvuma ndaziva kuti akauchera mvura yarakauta sei handiokiyi saka paanongochera mvura dzake ndikangona akututa achienda ndobvatoti apedza ndobva ndakiya hangu mugodhi wangu kuti mvura yake achera uye handingona kuidze munhu uchera mvura paanoda kuchera ngaachere senguva dzaari kungonocherawo hapana izvezvizvi nhasi chaichai achibva panapa muchitoenda nini ari kutosara achienda kuchera mvura mugodhi uyu une mvura unopera zvao mvura sekuoma kwakamboita pasani asi anokwanisa kuchera mvura yaanokwanisa kushandisa kana uchera mugomo hwani ozoenda hake unozadzisa neumwe handiti asi haasi kukwanisa kudaro anongoenda kwaanoenda saka toti munhu iyeye ari kuda here mugodhi kukirirwa mugodhi wokushandisa kana kuti ane zvaanoda kuita
Mairona kana tabva musara mutese. Ngachera kana kuti izvozvi Zvinoregayo chake kuzovakira asati vachera vasinzi aiwa vachera kwachera. ndatini handiki aiwa achekwatinori handiitiswe naye kana akasvika handiti ari masikati ininde ndiri pana munonzwiza Unozvichera yatonhorera kasi. hakuna mvura inonzi inotona mugodhi haumbofa wakaita mvura inopisa inotopisa manheru kunopisa kudai so mvura inenge itonhorera asi kana amanheru makusena aya ndokwamuinza ichiziya nekuti hiti yaya yapasi handii munonzwiza saka masikati paanonochera uko ngaatanga acherako ndiripo Chikumbiro chenyu izvozvo. ngaachere ndiripo Aiwa maita basa ngoma kuita nyaya yegedhi nenyaya yemugodhi uchairo. Mairona hanzi cherai ndiripo mvura yacho masikati kuitira kuti zvisandiremerewo ndionawo muchiita sei muchichera. Handizoti imimiwo mune zvamungada kutaura pamusoro pekuti hanzi hamusi kuchera ndiripo masikati muda kuzochera ugo maraini wasi mugodhi uripo wekushandisa. Chinoitika chekuti nguva zhinji kunyange mandiri pandotoya pacho unenge wakakiwa mugodhi wacho asi nhasi ndo panoona usina kukiwa nezuro ndakaona wakakiwa mugodhi masikati acho. Saka amafemerwe ngoma yekuti akuwevhuma teknikinure mugodhi. handizvandisiri kuziva kuti nii kana achiti nguva dzese wakakiwa ndozvandiri kuti hangu kungoti darinogona kunetsa ndakudza kuti mwana wake iyeye kakomana waenda grade 1 handizvo kanosvika na 12 dai zvaibvira kuti ndikabvunza kuti une mazuva mangani uchiona mugodhi wakakiwa agona kukura uchibva uchikoro kana ndiri pano unowana wakakiwa here mukaona wakakiwa handipo pano nekuti ndiri kuitira security yevanhu ava vamwe vacho navo vanditi vanotodwa umanesiva vanouya vakamboziva kuti ndabuda ndikasiya pakadai ndo vakuya vachiita zvinhu ari aatuma vanotokudzana kuti vabuda varipo vadai handidi kunyepera handidi kutaurira saka inondosiya ndakiya handisi kuitira kuti iye aiwa ndinoitira security yevamwe vachona mazisabwira ake ndo handiri kukira mugodhi kwete iye. Saka vari kuti paunozosvika ubvobasa pane pagedhi saka iko zvinoti akukumbira kuti mungangowana wachipinda pagedhi vabvobasa mokindura namugodhi. aiwa handisi kutombokira kana nditongoripo unongosina kukiwa ende kuti ndikati iye aripo nguva dzacho kuti asvika indakaukiya handitika ndichingosvika ini handiwanzi kuti kana kasvika ini ndosvika kana radoka ndosvika masikati waya paanenge achingosvika anogona kuita 2 minutes kana kuti 3 minutes ndinotosvika ndibva ndichingopinda pagedhi ava nekukinura mugodhi ndinopinda nekiyangu wakutonhegera nekuti ndaapa ndo zvandinotoita angagona kusvika ndakaukiya nekuti ndabuda asi pandinongosvika chete handipindi mumba munzani ndakinura mugodhi kuti tisanetsera sesana asati zoti chichaitika mafemeri ndo tichangosvika uri muzuva toona kuti pamunovhura ise takamira oaweni mirai wamuripo maiona zvichida vanenge vari kurumu kwavo tovhura topinda tonoti pakakiwa irasaka nyaya mune magona ipapapo mune matibatsira nekuti izvizvi ndikutoti ameno indasakuzi kuti muri kuuya mamuzive kagosi teichitase tichaida kusvika chitase zvataita izvi tichiona kuti zviri kufamba sei kubva kwambaba arona kuna atoshamisiwa ndichimbodza matomhanya ndingambodzwa matonokauko handinakuziva kuti matotaura navo kuti tiri kuuyawo saka inini ndine ndiri murimi saka zvangu zvese zviri murimi asi zvinongosvika zvichindiwana ndichitaura chokwadi changu ndozvadatichadzoka futi muri murima imomo mese muri murima manje muri vaviri tiona kuti saka nyaya yacho iri kufamba sei. Aiwa mukadaro manje mune magona zvokuti mbotitaimira muri parima handina kwatinoende anoenda ndiye vanekwanzobasa tinekuti handichazivi hangu kuti vaenda kubasa kana kuti varipo imi ndimunoziva asi ndiri kuti inini nhango mukauya chero nguva ipi yamunofungidzira kuti muri kuuya handiti ndee ndiri pano mukationa ndisipo nangotiwonzve pamwe ndaenda kumashops asi ndee ndiri padhuze kana kutoti musi wacho ndingatogona kuti sorry ndabuda makuseni handipo sorry asi munopinda kuti muchingoona kuti
pakamira sei nekuti muri kutsvaga rakanaka nechokwadi handiti kuedza kuti tigadzirisane saka inini handichati bahuyai nhangweni ndiripo handiti ndikuda kuti zvamaona zviri izvezvizvi muchipinda mumbopinda motarisa mupaseji handitika nedzimba dzacho dzese handiti ndikuda kuti munyatso kutarisa moona kuti dzimba idzi dzakachena handiti kana dzine tsvina motaiwa dzine tsvina handitika kuitira pamunozouya kuti muone kuti mobvunza kuti kotsvina yabva kupi nasachatarisa sekutaura kwamaita mamamboklina mairona umbomhanya kuti mairona umbomhanya saka hatichatarise nhasi musi tichauya tozombodzwa kuti imimi muzotaura kutaura kuti ndinowaklinira toilet yako mairona utoti inga toilet yakachena vanhu baba vaiti ndovanoklina ndovaklina here kana kuti ndimaklina utsanana hwenyu tichakuchinzwa kubva ipapo kuti murugara sei kubva ipapo asi gedhi nemvura izvayo vasire vaitese vaiti hagedhi ndo ratataura kuti gedhi hazviiti kuti muklinire nekuti akazvidedhera ega nyaya dzekuti iye haana chinomukonedzesa kuita zvaanoda ngaagwejenura achipira nekuti akamuratidza kuti nini hapana chaunondirambidza nekuti akuziva kuti haasi mukadzi wangu asi ari kutsvaga chaari kutsvaga kwauti ndimuite maindokomusiya akadaro gedhi aiwa paanodzoka kubasa kwakanongona rakadai asina sevhi ngaamuziva kuti ndingakii gedhi kuklinura aiwa kubuda ngaabude sezvaari kubuda achiita nekuti ndo zvaakada akaramba kuklinurirwa tisingamukanganisi kubasa kwake nekuti ine handitodo kuti aregedze basa rake ngaaende kubasa kwake asi amboenda koko achiziva kuti chese chaari kuita pamusoro pangu ari kubasa kune kuzvitemba kuti ini ndakagara hana mari hauna zvaunoita ini ndiri kusenza ndine mari hazvikwanisika kuti ndizogona kuzvitambira nemari dzake ngaaite mari ndedzake haasiri mukadzi wangu zvari kungoidzira zveupenyu hwake saka ngaaite izvozvo pano hapasi pake ngaajambe achigwejenura hazvina musi ndichaonawo zuva randichataa kuti ndaiona mari ndichagadzisa madhoiwa kuti asakwanisa kugwejenura kuti ndizogona kudzoka kuita zvaari kuda iye kuti ndimuklinurire kana ndaisa madhoo ndo pandingagona kumuitira zvamutaura asi ezvine zvakadaiwo aiwa ngaachimboita zvaari kuita mukaona ndaigadzisa madhoo aya asingachakwanisi kumaklinura negedhi ndakuuya chimuklinurira anobuda nepagedhi achiita basa pake asi kana achiziva kuti iye achiramba achiti mukadzi wangu aiwa ngaaite zvaari kuita ini ndiri kuti haasi mukadzi wangu saka handichakwanisi kuita zvaari kuda iye manidzi ake handichadi iye ngaaite manidzi angu ekunzwawo zvandiri kutaura kuti hausiri mukadzi wangu tsvagawo kokuenda une murume wako akataurwawo akataura kuti murume wake ari kukwanusapi anobva kumusha kwamutoko saka chaachiruramba achinditambudza chii ndo zvataura kuti zvitese zvigadzirwe ngoma wedu mazvinzwira muri ezimbabwe vandakagara navo ndimairona mudzimai wamukoma weli vazhinji munovaziva nekuti truck driver akarara nechipoko saka nhasi unotadzoka vari kuti magariro atiri kuita bva pamabva pai hazvina kuchinja baba havasi kuda kunipa makizi ndiri kutoita jurawo rekujamba mazuva ese kuti ndibude ndiende kubasa nekuti baba vanenge vakakiya gedhi ravo mugodhi ndikutoshayikwa kuchera mvura nekuti baba vanenge vakakiya mugodhi hapana pekuti ndiwanawo mvura yekunwa asi chandiri kunyanya kukumbirisa ndechekuti mvura ngavakiya havo ndinoona kwekuchera asi vakanipa makiyi ndinokwanisa kubuda panze ndichinotsvaga mvura ndokwanisa zvakare kuenda kubasa ndichikwanisawo kuriritira mwana wangu grade 1 chikunyanya ndinetsa ndechekuti zvakare hamawo dzirongoti aiwa nyaya dzenyu hatichakwanisi kudzitonga nekuti dziri kumapurisa tisosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tiri pano paZim News Beat TV tichiti chesarai